Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Sekuona kwamakaita sekunzwa kwamakaita masvondo kana kuti mazuva apfuura takataura namukoma Tonderai Maeka Tonderai Mugabe avo vakanga vaine nyaya yakanga iri kumatare edzimhosva vachitivo aiwa inini ndiri wemhuri yekwaGushungu ndinofanira kunge ndichikonsidwawo kumhuri yekwaGushungu uye ndiri mwana waThe former and late president Robert Mugabe. Asi kudare redzimhosva ikoko kwakabuda chinzi aiwa zvauri kuda kuti nyaya yako ifambe yakadai hazvina kubuda zvakaita saizvozvo. Tichitaura navo mukoma Tonderai vakataurawo kuti aiwa munyaya yangu iyi mushure mekunge ndanzi inini ndiri mwana waRobert Mugabe ndakasangana nevanhu vanotivo tete Bridget Mugabe ndivo vakazondisvitsa kuState House uko vakanosangana naGushungu. Munyaya yavo zvakare vakati kune baba Karigamombe avo vavanoti vakazoenda vakanosangana nasekuru vavo vaMaeka kuGlenora vakaita hurukuro yavakaita. So pazara nhasi tati aiwa regai titsvage baba Karigamombe tigonzwawo kuti nyaya yamukoma Tonderai avo vari kuzviti mwana kana kuti vakanzi mwana waThe late Robert Mugabe yakasvikawo here kwavari uye vanoiziva ndo vatiri kuita hurukuro navo pazara nhasi. Baba makadi tiripo makadi ekanwa tiripo zvedu kana kumberi unozonzi Gushungu chidawo chacho chirigire kuenda mberi pamasvika ipapo ndisipapo handitika aiwa ndinotenda vaKarigamombe nekuti gamuchira kupurazi kuri sei? Kupurazi kutsvene tinawo mabasa takatongouya kunono kumhanya namai vanga vasanzwe zvakanaka ndakazwa muchidaro saka musina kuzokwanisa kuuyako ndabvako. Handiti makarima chivi kutaura kuno kupurazi? Tiri kudyara focho. Season yapfuura makarima zvakaita sei? Takarima about 25 hectares. 25 inoburitsa mabhero makani? Inoburitsa about 90. Kana vachitaura vakomana mumazuva kuti muri kufa nemari vanodaro zvavo asi ibasa investment inoiswa ipapo makosta acho zvinozongosvikawo apo nebaba handitika right. Baba ndichitaura nemi kudai ndikati ukama hwenyu naThe late president Robert Mugabe wakamira sei? Ukama hwedu mukoma madzizekuru edu ndivo vanga vari vakoma nevaningina isu tiri mhuri yekwaKarigamombe. VaKarigamombe ivavo ndivo vakabereka first born yavo vachatunga vachizobereka second born yavo vaMatibhiri ndokuzobereka third born vanonzi vaMatesanwa ndokuzouya vasekuru vangu ini vanonzi Karota Sharon. Saka ndio ukama hwedu chimiro nokuberekwa kubva kumana sekuru. Saka tingati uyo anenge aberekwa ndikuona imunoshandisa zita rekuti Karigamombe vamwe vanoshandisa kuti Matibhiri kureva kuti baba nemhuri yavo vaibva vati inini sezvo ndakanzi chatunga ndofamba ndakadai ndakanzi Karigamombe nemhuri yangu ndose nematava kushandisa panofambiswa pari kufamba sei baba? Ndinodaira kare vanenge vaiti baba kana vakashaya vanogona kuti zita rinopiwa mwana mukuru zvino harina kuzoenda pamwana mukuru, harina kuenda pamwana wepiri, harina kuenda pamwana wetatu, rakazopiwa kumwana wokupedzisira vaShereni Karota ndovakatora zita rababa rokuti Karigamombe. Asi iri imba yose zvayo kwaKarigamombe. Handiti saka iri rekuzoti ndanzwa pamwana pamazita amataura apa hamuna kutaura rekuti Mugabe ndiani? Mugabe mwana waGabriel vakaberekwa naChatunga anonzi Rudambwe nevanji waKarigamombe. Saka panga kudhara rakavaya riri zita kana kuti kuzodza azonzi Mugabe?
ndandisandazvarwawo asi kuti ndinodayira kuti vakare vabereki ndivo vaipira vana mazita evana vavabereka. Handiti tombokurukura nezvenyu imi vakarika mombe, imi makaberekerwa kupi ende makakurira kupi, makura kudaro makadzidza kupi zvakare? Okay, ndakaberekerwa kwaZvimba muchipatara chainzi Hartley. Ndikazofunda kuchikoro kwaMadzorera kusvika grade 7 ndobva ndazoenda kuBulawayo. Baba vaishanda kuBulawayo ikoko, ndokwandakanoita form 2 yangu ndiri ikoko. Ndokuzodzoka baba vashaya, ndobva ndakucrossponda kuti ndiite O level yangu. Ongo ndokupedza. Ndokupedza. Pane kosi yamakazoita? Oh yes, ndakazowana basa ndakazowana basa tikataka kuseenza pari panonzi paFire Brigade to drive maambulance ipapo. Ndobva ndakasvika kuretire kusvika pari zvino. Makaretire kuti 2012. Makatopuwa pension? Manje wakamana mazana avaretire ende agare pabasa 3 years dzakatowandisa icho kuti kana akadzinyora CV unoona takanga tachengeta kabasa makore akwana ndokubva taretire. Saka tingati makasenza makore mangani pa 37 years? Saka maichinja mapositions ngati position makangosopinda muri kusvika muzo retire ndo imwe chete? Kwete, ndakazopingepeisira ndani imwe position yainzi leading medic kuti unenge wakutoleadawo team yemaambulance drivers. Muri kubasa vakarika mombe, ndeipi incident yamunoti mukairangarira yamakashedzwa kubasa sevanhu vanashedzwa kubasa zveemergency yamunoti pane zvakaitika kwakati tikamhanya ikoko? Tisati tamhanya incident yandisingakanganwi haina kuuya tichienda kokuenda asi kuti yakandika kwandiri. Yes, kare tatine motikari dzatainadzo dzaiva dzisina masafety belt, saka takasvika paine cave ndobva ndaona kuti dhoo ravhurika. Ini pandakasveerera dhoo riya kuti ndirivhare ndobva ndatobuda ndokusvikogara mutara, mota ndokubva yaramba ichifamba. Saka handikanganwi iyoyo kupfuura dzimwe dzamati ndakambosangana nadzo, asi Mwari akapindira ndikapona. Makasara makagara mutara? Mutara wangu mota ikaenda ndobva izonomira yega? Ndobva yanomira yega. Saka kudhara kwamasa mafonika makafonera vamwe wenyu? Kuti aine maredhiyo, mota dzaine maredhiyo, takazo makaitera netsoka? Kwete, haina kuenda kunyambwa. Aiwa, ndakatozomuka ndikutoteera payakanga iri nekuti tichifamba iri tiri vaviri. Saka muwangu akanga arimo. Saka tane motikari dzedu dzaine maredhiyo ndokuzoredhiwa kustation, ndokubva vazoya varungu vakati maybe munhu angada kuzvisina asi vakaona kuti kwete itsaona nekuti hatisina masafety belts. Saka mungadai makaparara ipapo? Taigona kurohwa nemota yaiteera mashure, dai paine yaiteerawo mashure ndo yaitozotitsika, asi ndapona kunyange ndandawira mutara. Saka handikanganwi tsaona iyoyo. Zvino munabva mada kuti ndakusiya basa? Kwete, ndakaona tsaona nekuti basa redu ndiri kuti ranga riri kuenda kune vaisanganwa netsaona. Saka zvinoti pakugutsikana kuti tsaona itsaona. Handiti panguva yehondo vakarika moyo makanga muri kupi mimi? Manga makutoshanda ku munguva yehondo tanga tiri kumusha. Asi ndatiri kumusha ndo pandakauya ndikapinda pabasa apa 79. Tiri pabasa apa taiva navechidiki chaizvo. Tikabva tanzi tanga tiri vadiki, tiri vaviri nemwe shamwari yangu ainzi Tobve. Ndobva zvanzi makuenda kucall up vaviri chete, vakakura havana kunzi vanoenda kucall up, zvanzi isusu vaviri. Ndobva kwaiva nezvakanzi call up yanga iri kuma-rotation forces? Ndopakanzi vafana ava maona kukura kwakanaka, vafana vakuenda, ende chokwadi kwakuri kuenda, haurambi hapana zvaungaita. Asi tingati kuma late 79
ikoko patakazonzwani hatichaenda kukona. Hatichaenda kukona, saka tinotendawo Mwari. Imwe nguva dati akaenda pamweni tisisipo. Saka imi manzwa kuti makwenda kukola apo muchinojoina ma-Rhodesian Forces muchiziva imi nechemoyo kuti kudzinza rekwenyu kune vamwe vakatobva vachineta varwi vehondo yerusununguko, makanzwa sei? Ikova ndingati dzaitawo pfungwa dzechidii kana kuti tifungisise kuti zvinozodii kwaingongoziva kungoti ndakuenda chete hakuna kudzokera shure. Handiti tuchiya pana 1980 apa Robert Mugabe adzoka, muri kuziva kuti ihama yenyu. Kwamuri makanzwa kuti mukoma wadzoka, meseji iyoyo yakasvika sei kwamuri? Takaita yekunzwawo munews. Takanzwa munews kuti vadzoka uyewo vachanoonekwa panzvimbo yakati nevanhu vese munyika. Ndo pataivaonawo tiri mukati mevamwe. Muna kuonera kumusha kwazvimbo? Kwete. Handiti. Saka upenyu hwenyu mimi waKarigamombe wakanga wakamira sei muchishandisa senime yekuti Karigamombe uye aishandisa kuti ndiMugabe? Maitoudza vanhu here kuti uyu mukoma wangu izvo muri kutondoona ndiri pano pa5 brigade? Hongu hama yako ihama hongu. Vazhinji vaizobvunza sekubvunza kwamamboita kuti sei muchinzi vaKarigamombe ava vachinzi vaMugabe. Vamwe dzimwe dzimba handi munoziva vanoshandisa rimwe chete rongoita senemu yakangoita imwe chete. Vamwe vanogona kuti chirege tiite yababa asi iri muri imwe chete. Saka vanhu vaiti chii vachiziva kuti tiri kushanda nemunin'ina waPrime Minister panapa? Kwandiri zvavo tairemekedzana kubvira vasati vaita, saka hapana zvimwe zvakambochinja maringe kuremedzana kwataita mubrotherhood watainawo tiri pabasa. Kana kuti ndimama kutoti aiwa isusu tiri vemba hombe yakuna kuti guma iwewe tiri munin'ina wapresident. Izvozvo vazhinji havaitomboziva kuti ndiri hama. Handaizvozviratidza kusvika vashaya. Vazhinji havaimbozviziva nokuti handaimbozviratidza. Kudai ndaizviratidza zvaigozodii. Saka ndaizvitora ini ndichiziva zvangu asi ndaisingazviratidza. Handiti. Vachitungamirira nyika muDharabobo maitombosvika pekuonana navo here? Kana kuti kumusha kukanzi kwaita nhamo, kumusha kana kune matara ariko kwaGushungu vaitombouyavo vachitogarawo pasi muchitokurukura? Hongu apo nepapo taivaona tichitogarawo pasi. Hongu. Handiti. Mainzwa sei dzimwe dzenguva muri pavanhu vasingazivi kuti ndiKarigamombe uyu ndiGushungu munin'ina waRobert ari kutonga nyika? Munzwa mukoma vachitukwa nokuzasi vanhu izvo matongero enyika ka munzwa vachitukwa nzi apa akanya dai. Mainzwa sei ipo pani? Handina zvandainzwa kuti nekuti kana ivo vaimbotaura kuti kuinga ndinoitira vanhu zvakanaka asi munondipa mazita kana kuti ndakafa. Saka kana ivo vachitaura kudaro ini handikazorwadziwe ndokotaura kuti zvinowanika. Hongu. Asi maitombozvinzwawo kaimi kuti vafa? Maitomboziva kuti Robert Mugabe afa? Zvingotaurawo handi mambotaura kuti zvimwe zvinongonzwawo. Saka taingonzwawo saizvozvo. Maibva maita sei ipapo? Hapana zvataimboita. Hongu. Maingozisiya zvichiita zvichingoerera zvakadaro? Handiti. Sekunzwa sekutaura kwanamboita vaKarigamombe nyaya yatirigaitiyo tizokurukura panapa inyaya yemukoma Tonderai. Nyaya yakasvika sei kwamuri? Tonderai akanga aine kapaki yake pamusoro apo. Ndaingonopaka mota ipapo paine vashandi vanga varipo ndichiti vashandi vake vachitipo risiti yekupaka motokari. Iye aizombouya apo nepapo achienda. Akazoti nerimwe zuva
Tonde akauya nemapictures at the late Mugabe. Akati ndakandishingoti baba asi hongu ime muri muningira wamukoma wababa wangu. Ndikati pakuita sei? Ndobva ndiburitsira mapicture aya. Ndobva ndipa nhoroondo yekuenda kwake kwana tete Bridgita. Achitaura kuti kwatete Sabina vanondiziva nevana tete ikoko. Ndikati iwe pawakasvika ikoko wakadii kubva wagadzirirwa nyaya yakusizvitete ndovaitogara namukoma Mugabe. Akatsana kudzopa akatsanangudza pake pairatidza kuti haana kuzobudirira kuenda kwana baba here vake handizivi. Saka ini ndikamuti Tonde, nyaya yako iyi handiigoni. Baba hongu mukoma asi ndibaba kwatiri. Hakuna munhu aita chinhu vasina kuziva. Unotanga wadi wazivisa. Saka handiigoni. Ndio mazita andakamutaura Tonde. Tonde aita zvaaedza. Takazwa kuti ndamboedza kunotsvaga birth certificate. Aienda otsvaga birth certificate rake uzoti pamwe umoona uya kuti ndari birth certificate ndaanaro pano aiuya apo nepapo nokuti ini takaita accident musa 6 October mushure munge taviga baba kuma 28 September. Saka aiuya pano Tonde. Makadii baba chidaro akazouya nerumwe rwendo achiti ndaenda kwana Mugabe uku ndikaitirwa test yangu yema-DNA test. Angotaridza tsamba yake achibva aenda. Mushure meizvozvo zvimwe ndinenge taakunzwawo sokunzwa kwamuri kutaura. Zvimwe ndinenge taakunzwa sekutaura kunzi kwaane matari. Asi ndakaziva kuti kwaakaenda kwaMugabe sekutaura kwamaita ndo kwakazoitwa zvimwe zvese izvi zvokuti kana inovi kwaMugabe vacho kwaaenda ikoko havasati vauya kuzotiudza chete kuti mwana uye takazomudai tikafamba naye tikasvika naye apa. Tinongonzwa sekunzwa kwamaita kwatinoita. Makazoenda here mimi sekutaura kunoita Tonde kwamayeka nerimwe zuva Tonde akati sekuru vangu vanenge vaida kukuonai. Sekuru vakanogara paGlenora. Shuwa tikaenda pamba pake pasekuru vake. Tasvika pasekuru vake paya tikatoona sekuru vacho inga picture dzotora kuti ndaitosedza dawo ndisadaenda pasiri Fire Brigade taiona ndomatarira vakaita taiti pazupuka tichibva ndaenda Fire Brigade. Taisenza navo ivo vakavandoonawo sevaiziva nyaya dzavo dzokuti muzukuru wavo hanzvadzi yavo kuda yaifambidzana here izvo handizivi, asi vaitora kuti uri mukuwasha. Asi munhu ane nyaya ndiTonde. Tonde ndakamuudza kuti ini handizvikwanisi. Hongu. And hapana maenda iko kumasangana navo hapana zvamakazokwanisa kuzoita. Hapana kuzi kuti vaitoita anenge mashanje kuti toda mari da kuroorerwa. Handibva ndati nechombo yoko mukuwasha ini handi. Uyu mwana akatouya ari kutsvaga mumusha. Munoziva kana mwana achiuya mumusha mevanhu akaita saTonde pane tsika kainoitwa nemawiro handizvo. Yes. Saka ini ndakangomirirawo kunzwa kwaakaenda kwaMugabe ikoko kuti zvichabva ikoko ndezvipi. So sekuona kwenyu mimi vakarega sekuona kwenyu tingati nyaya yaTonde ine kahombowo mukati here kana kuti inyaya dziri kungopupurutswawo nemhepo zvobva zvapfuura? yaTonde ndoyandataura kuti tida kutonzwa kwacho kwaNgari ndo vanotoone humbowo ivavo. Isa hatina humbowo hongu. So pangaitwe sei kuti zvichida zvichiva nezvamamutaura zvizvi kuti zvigadzirisike
kwagushungu advice yamungamupe kana kupa vamwe veukama kuti aiwa kana zviri izvo zviripo tadii kudai sokuti nyaya ichi ifambe zvakanaka? Iyoyo ndo advice yamuri kutaura inofanira kutopiwa kwacho kwaakaitirwa zvinhu izvi. Ndo vanganyatsoziva kuti apa zvinhu zvacho izvi zvauya sei, zvaapapi or zvingaitwa sei, kwete kuno mukwete. Uko kwaakaenda ndo kunofanira ku Yes. Aiwa, tiri kupanzwa baba sekutaura kwamuri kuita. Parufu rwaMudhara Mugabe akanga ari pere Tondi? Tondi akanga aripo. Aigamuchirwa sei ipapo? Asi parufu handiti vanhu vanenge vakangowanda. Vanenge vakangowanda vanhu. Aingobatwawo sekubatwa kwaitwa vamwana. Handiriya. Hongu. Aiwa, ndatenda baba kuti pachidimbu chenyaya nemazira amunoita sei amunoita sekunzwa kwamaita kubva kuna baba Kariga Mombe, ukama hwavo huripo the late former president Robert Mugabe, uyewo zvakare vatsanangura muchidimbu masanganiro avakaita naMukoma Tonde nekuzoendawo kwaMaeka vachinotaurawo ndokutozoona kuti aiwa mupenyu vaitoshandawo padhuze nepadhuze. So vakariga Mombe vari kuti aiwa nyaya yaTonde kuti inyatsofamba zvakanaka, mhuri yekwaMugabe ndo inofanira kunge ichiziva kuti nemwana uyu ari kuuya achiti inini ndiri wedzinza rekwenyu vozvifambisa sei. Ngatisanganei mune mamwe maprograms. For now it's bye bye. Thank you for subscribing. What you simply need to do is to click that subscribe button. We have group 1, 2, 3 and 4. If you join group 4, don't join group 1 or group 2 or group 3, because the same information that we post in one group is the same information that is posted in all those groups as well. Remember, we also have a Facebook page. Go there, click that like or follow that button and stay informed. You also need to share with your friends and relatives so that they will never miss these interesting programs. My name is Robert Tafumane. Sekuzo community tinokupai nyaya dzinoitika munharaunda mandigere, tinokupai nyaya dzinoitika kumatare emadzimambo uko vanenge vachitonga nyaya dzinenge chitika munharaunda mavo. Tinokupaiwo zvakare nyaya dzinobuda kumatare emasvikiro uko vanhu vanenge vachienda kunobvunzira matambudziko avari kusangana nawo mukati meupenyu hwavo. Nhasi ndauya nenyaya yandoda kuti titaure pazuva ranhasi. Zvichida vamwe makambonzwa nezvazvo, zvichida vamwe makambosangana nenyaya iyi. Nyaya yandiri kutaura nezvayo pazuva ranhasi ndeyaTonderai Gabriel Mugabe. Vakawanda tinoziva kuti panowanzofa munhurume panobuda nyaya dzekuti kune vana vanonzi vakauya musi wakafa baba. Vamwe vana vanogona kuuya even baba vachiri vapenyu vagonzi aiwa imimi hamusi vana vepano, vachirambwa nemudzimai anenge aripo. Tiri kutaura kwandaita pane nyaya yakabuda mumapepanhau nekumatare edzimhosva zvakare kuti pane mwana tomboti anozviti ndiri mwana waThe late president Robert Gabriel Mugabe. Yakamutsa mutauro wakawanda wanda, vamwe vakati anonyepa, akanga ari kupi zvadzodii, asi pazuva ranhasi tati aiwa regai tivatsvage Mukoma Tonderai tinzwe kuti nyaya iyi yakamira sei. Mukoma Tonde, makati zvenyu? Ndiripo, makasimba here? Tiripo isusu. Ari sei mabasa? Mabasa ari nani. Handiti ka? Ameno ari seiwo enyu. Ari right ka, but ndikuona kunge munhu asingatonhore titoga takapfeka mabhachi. Aiwa. Zvechokwadi zvekutonhorwa izvi handitonhorwe nenyaya yekuti ndakakura ndiri sportsman. Ndakakura ndiri sportsman ndichitoita zvekumhanya, zvebhora, zvekutozikanwa chaizvo, zvekutozikanwa zvokuti kune vamwe vanhu vari mufootball circles vekuti mukangobvunzwa kuti murume uyu munomuziva here, munonzwa vachikutarira kuti tomuziva zvakanyanya. Vakaita sana Norman Mapeza, ana Dhumisani Mupofu. My last coach was Lloyd Chitembwe.
Oh. In terms of football. Toti zvebhora ndakatanga kuzviita. I've spent almost up to 2013. Ndakapesera zvebhora ndamudivision yepasi zvangu paHarare Poly. Oh. Pandai zenge ndichiita hangu zveICT. Ndo pandakapesera zvebhora 2013. But kubva 1993 from 1993 up to 2013 I've been a football player. Zvinongoenderana nekuti mamwe mastages acho ndandichiriwo mwana wechikoro then asi unenge uchitori uri mwana wechikoro asi uchitonzi ari kutambira division 2 side Aluminium ndokwandakazivana naDumisani Mpofu. KuAluminium. Before vasati vazoyotengwa naCaps United tichizopedzawo chikoro tichizodai tiri mumafootball circles imomo tikazenge tazopedzisirawo takunana Shooting Stars ndokwandakapedzisira ndina coach Lloyd Chitembo was my last coach. That is the reason why you have seen kuti handizi munhu I'm a sportsman. Handizi munhu anonzwa chando straight. Ndoparira mukoma 20. Pandakubvunza mubvunzo 1 unoda answer inoti hongu kana kuti kwete, yes kana kuti no, tichipinda munyaya yanhasi. Muri mwana here wa the former and late President Robert Gabriel Mugabe? Hongu. Mwana ari mwana wemunin'ina, ari mwana wemukoma kana kuti mwana wavo Nyakutumbura? Ndiri mwana wavo Nyakutumbura. Born 20 April 1977. Okay. Pachimoyo. Saka ivo baba vaive pavaive ikoko vaive nehama dzavo dzavaive nadzo ikoko dzinoziva mafambiro azvakaita. Ini kungotiwo semunhu akazokura asina toti ini ndoti asina mubereki. Nenyaya yekuti baba vangu ina handina kumbogara navo. Ndaigara naamai. Baba vano vaMugabe. Ndaigara naamai. Asi ndichigara naamai ivo amai vacho vakashayawo ndichiri mwana wechikoro. Ndichiri mwana mudiki zvekuti dzimwe information kumwana dzinenge zisati dzakukwanisa kunge dzichitaurika kumwana kana kuti kubuda kuti zvakamira zvakadai nekuti unenge unguriwo mwana akachengeteka pane vamwe vanawo vanenge varipo toti semuzukuru. Nekuti munenge muri mumusha maamai maunenge uchigara. Saka semuzukuru pamwe hausiri wega muzukuru arimo mumba, mune vamwe vazukuru kozoitawo vana vemumusha imomo nekuti amai vangu vanenge vasiri mwana wega imomo. Mune hanzvadzi dzavo, mune vanin'ina vavo, saka munenge muri vanhu vanogara as a family zvekuti pazera racho raunenge uinaro iwo kana paine zvimwe zvinhu zvinenge zvitaurika zvinogona kunge zvichitaurika but it will be more secret than kuti zvinove publicized because of your age. Panguva ichoyo handina chandakanga ndakazoziva ndatoti kurei. Saka vanoti amai venyu the late vakaenda kunorwa hondo. Amai vangu inini mataurirwo azvinoitwa kana kutoti according to the information yandinayo kusvika pari nhasi. Amai vangu inini vakaenda kunorwa hondo zvechokwadi. Manga muri muna 1976 somewhere there, beginning of 1976. Then ininiwo ndakazozvarwawo 1977 pachimoyo. Vanoti paparire nyatwa yekuchimoyo ikoko. Kunyange zvazvo anoti akagara neni wacho pari zvino akashaya, asi
mwana wehanzvadzi yavamugabe chaiyo toti last born yemba mavamugabe mwana wake musikana ndiye akagara neni iye anotiwo panguva yaakazonge akazonge anewo pamiri pakewo akunosunungukawo wake mwana ndo panguva yaakazonge akusiyana nenini inini ndinonziwo ndakazenge ndakunogara kunonzi kuosibisa naComrade Faye Chungu ndo vakazenge maziviro andoita Comrade Faye Chungu vanonzi vakanga vasingachengete inini chete specifically ayo but vanonzi ivoka vakanga vari in charge nevana vakazvarirwa kuhondo pachimoyo but ivo vari pane another base rainzi osibisa rinenge richinzi ndo rinochengetwa vana chete mainfants saka ivo Comrade Faye Chungu vanonzi idzi information dzekuno vanonziwo vane wavo mwana wavakaitawo ipapo ainzi Chipo saka Chipo uya neniniwo nevamwe takakurira ipapo ndisingazozive uyu akazosunungukwa nemuzukuru wangu because iye akazosunungukwa later anenge wekunana December 1978 saka munoona kuti pane difference tongoti gore nehafu ndakandatoka munhu kakutotizive kakutojamba kachiitawo zvakanenge achiita asi vana vese manzwiro andakaita noti haisi information yangu yekuti ndinoziva kuti asi manzwiro andakaita ndekuti vana vese ndokwavaichengetwa kwaComrade Faye Chungu kuosibisa ikoko then vana handizozive matorerwo andakazoitwawo namai vangu kana kuti mafambiro atakazoita asi chandinoziva ndechoti ndine nguva yandakati tichipinda munomu vanonzi vakapfuura nekuchifu kumanyene kuAssembly Point saka vabva paAssembly Point vakabva vananga straight kumusha kwavo kwaamai vangu ndekwaMutare kwaHonde right saka vananga kwaHonde kuya vanonzi amai vangu inini vaka vasingade kuti ndizikanwe saka vakanditora vakanondiendesawo kuna tete vavo hanzvadzi yababa vavo vakanoti mwana uyu tete vaya vakanzi mwana uyu kana paine anobvunza munoti mwana ndewenyu saka tete vaya inini ndinongovati tete Jeni semataurirwo azvaingoitwawo kungonzi Tonderai akambonogara kwatete Jeni uko saka tete Jeni vaya pavakagara nenini vakazonoita zveya zvekuti inini munoona 1977 kusvika 1980 towards independence handitika pane period yekuti tongoti 2.5 years somewhere there handiti unenge wa munhu hautokwanisa kutaura saka ndinonzi manje ndakanga ndichitaura manje chiMoscan saka ndaibva ndatanga kuchemera pawo manje kuti ndiruda pawo saka paya tete vaya kuti vachirambe vachiti mwana wangu uyu manje mwana uyu haasi kutaura chimanyika manje chavo cheche ari kutaura chiMoscan manje pakabva pavaremera ndo zvakakonzera kuti tete vaya vabva vataura nana baba vamai vangu kuti uyu munhu ndaite se ndatore mwana wake uyu mwana uyu ndadzokere kuna mai vake handikwanisi kuti ndakundikana saka ndokuzodzokera kwandakaita mumaoko amai vangu vachizonditoresawo mabirth certificate birth certificate rangu rarakadhindwa 1984
ndopandakazotoreswa remuzita maamai vangu. Okay. Ndo yanga yanyaya yekuti ndichiita zvekuenda kuchikoro. Saka ndakandiri muno muHarare. Ndichigara pano paGlenora. Amai vangu vanga vanemba kuGlenview. Okay. Saka toti ndaigara kuGlenview, asi manje senhau yekuti kuGlenora ndo kumba kwaamai vangu, kwabereki. Okay. Saka inini ndine part yandakadzidza kuGlenview. Okay. Right. Asi ndichibva ndazotransferiwa toti primary yangu iyo ndakazopedzisira futi ndakuGlenora. Okay. grade 6 negrade 7 ndakazonopedzisira kuShiredenga primary. Okay. kuGlenora. Then from there secondary yangu ndakaitira futi kuGlenora ikoko. Yeah, asi amai vangu vakashaya it was a tender age zvayo, but vakashaya ndaform 1. Okay. Saka ndakazosara hangu ndopedzisa zvana form 2, form 3, form 4. But myself immediately after ndapedza chikoro changu, that was 1996. Kunana 1997 ikoko ndandiri munhu wekuti in my blood ndakangogara ndiri toti politically motivated. Okay. Saka I had to join within the ranks the youth league yeZANU-PF. From there I'm a very known person. Okay. Especially if you come to system yepa ZANU-PF headquarters, per province, also because I was at district level. Then until today I'm also still at the district level. I never rose up zvakanyanya politically. Okay. Maybe I may say because the dimension politics of today yakati siyanei nedzekudhara, because dzekudhara dzainge dzichi if you are determined, you could rise up. But dzemazuva ano ndedzekuti if you have got money, you can rise up. Saka inini, since I was a person who had no parents, I had to keep myself. I cannot say I had no opportunity to rise, but myself, I had to keep myself at low levels, at low political levels. Ndaingogara ndiri a district official. Okay. Yeah, that was my position from way back. If you go to Glenview 1, you search my records zangu na chairman Shinya, you see that from way back 1997, I was in the youth league, ZANU-PF at district level. Okay. Then kuzosvikawo ndaita main wing, but at one time ndati kureiyo ndakazenge muHarare Central. Okay. Pane patime pandakanga ndaestablisha malinks background yangu kuti inini vaMugabe is my father. Then after ipapo there had been some arrangements dzakaitwa dzekuti ndakanga ndakugara mu city center. Okay. Saka I had also to be part of the district reHarare Central too. Anditi twakume akati makugara mucity center. Amai vachiri vapenyu semwana wese makambovabvunza here kuti baba vangu ndiani?
ya izvozvo I don't want to lie to you. Ndanga ndasvika that age yekuti I could be able to sit down with my mother and ask. In fact, izvozvo zvacho zvekutoti nini I have got no father. Such an information yanga isiri much into myself. Because my mother was a person wekuti vaive munhu wekuti she is one of the people vakatanga kucrossa kuenda kunana South Africa vachinouya nemamachines, masewing machines. I have got pictures, maphotos avo ndinawo. Even on my phone I keep them. Saka vaive vari mukasvika kuGlenview kwavai pamba pavo chaipo kuna 14 Crescent, munonzwa vanhu vari mutori imomo vakakurira vanokuudza kuti no amai vavo vanga vari munhu wekuti she was an entrepreneur. Saka kumhuri kwamai venyu makazvarwa muri vangani? Vana vaamai kwete vababa? Kwete vababa. Ndine vanin'ina vangu 3. Vanin'ina 3. Handiti makura tongoti i2 vanin'ina vangu because the other one is deceased. Handiti makura imimi information yekuti Tonderai uri mwana wa President Mugabe yakauya sei kwamuri? Alright, information iyi yakatanga kuuya kwandiri through imwe function yakaitika paZANU-PF headquarters. Right, paZANU-PF headquarters paive nehanzvadzi yavo vanonzi Tete Bridget vaishandira mu6th floor. Saka it so happened kuti I have a presentation yandakamboita ipapo by that time. But she requested, pane umwe musikana anonzi Edna Matamba. Edna Matamba uyu aishandira the last time ndakapesera kumuona akanga akushanda kucommissariat department. But by that time aishanda Tete Bridget vanga vaine a hand in the youth league and in the women's league. I don't know what role she was playing, but she had the office pa ZANU-PF headquarters. Saka now musikana uya is the one avakatuma kuti agondidedza inini. Right. But izvozvozvo mukazegore racho? Yeah, that is it must be 2017, somewhere there. 2007 to 2009. I can't tell which year exactly. But what I know is takatozoenda kuma elections ayaenza 2008 takatozoenda ininika ndanga well in connection now. Saka I think it is 2007. It's when pavakanditi ndi vakatuma uya musikana, but ivo matumira vakaita musikana it was because of my voice. Vakati uyu munhu ari kutaura apa umutaurire auye pano ndoda kumuona. Saka ini musikana waya akatongouya, I think ndanga ndiri mu3rd floor, I can't remember. But musikana waya akatongouya akanditi iwewe ningirikini, have you ever met Tete Bridget? Ndikati handivazivi, and for sure ndasingavazivi. In fact, the family yavaMugabeka ndanga ndisingazivi vanhu veko, asi vandaiziva vainge vari popular, vainyanya kutaurwa nezvavo vanga vari munin'ina wacho vaDonato na Tete Sabina vari 2 ivavo vanhu vekuti ininiwo ndaitongozwa kuti in his family kune vanhu vavo. But ava ndandisingavazivi. Then I had to meet ndo vakatanga kundibvunza
kuti wewe uri mwana wani ndichibva ndatanga kutsanangura kuti inini amai vangu vanonzi Yudha Maeka. Yudan Maeka. Maeka. Amai vangu vanonzi Yudha Maeka. Zvikanzi Yudha Maeka zvikanzi ndomuziya munhu iyeye. Ningirikini, can you vandadzorerwa padho randakapinda naro ndikanzi ndanomira padho apo vanditete vaiva vandanomira padho, but ivo vane something zvavakanga pandakati amai vangu ndiYudha Maeka vane something zvavakanga vatoita catch up zvandandisingazivi inini. Ndopa vakati enda unomira padho apo, pandaenda vandanomira padho pai vachibva vangotanga kuseka vachibva vanditi sumudza ruoko rwako, bva ndasumudza ruoko rwekurudyi bva vanditi twasanudza maoko ako, bva ndatwasanudza maoko angu kudai. Ndobva vanditi pawanga wakamira apapo ndandakakutarisa musi woyo, kana ndisiri mistaken unenge wanga uri musi wechina here kana kuti Friday, because vakabva vanditi iwewe une mapicture ako here awakatorwa. Ndikati ndinawo mapicture angu. Zvikanzi ndoda kuti uye nemapicture ako panapa, pane zvandiri kuda kuti uone. Ipapo havana kudisclose zvakawanda neni, vakangoti ndoda kuti uye nemapictures ako pano. Ndobva ndaenda kumba Monday yaya zveshuwa ndakatora mapicture ayaya bva ndamaenda nawo kwavari. Ivo vakauya, pane picture yavakauya nayo yavakandipa, but picture iyoyo it disappeared almost about 1 year ago. Manja. Alright. Because picture iyoyo ndaichengeta yanga ina baba vakamira neumwe wavainge vakamira naye, but vari pange pane age that old time mapicture ema-black and white aya vakapfeka masutu avo avaipfeka paya, but vachiratidza kuti havanga vachiri mukomana zveshuwa saka ndaona that picture vaingotora picture yangu oisapo tora pictures zveshuwa with the way yandainge ndakamira nayo pamapicture andaitorwa ari fuwa yaya waingoona kuti nemamiriro avainge vakangoita it's the same. Vainge vaimira vakaita kaneka kakubhendera kuright so. Saka inini pavaingoisa picture iyi neiyi kai waingoona akangoita the same. Inini hamenoti ndaingotorwawo mupicture ndainge ndakamira ndakadaro. Saka then kuzotarisa mafacial looks manje angu ndichiri mupfana neavo vachiri mupfana. Maona angu inini ndichiri mupfana neavo vachiri mupfana kwakuzoona kuti they were similar. Though inini hangu ndiri munhu mutsvuku, ivo vari dark in complexion, but ini utsvuku hwangu manje hunoya tiri kuti ina amai vangu vanga vari mutsvuku chaiye wototi ukavaona unogona kutovaisa kuma colors. Hamutsvuku chaiye. Saka complexion yangu yakangoendawo in between munhu mutsvuku nemunhu mutema. Ndakangoita kadark complexion asi kari light complexion. Saka but masimilarities manje aioneka ipapo. Then tete vaiva vabva vati uri kuziva here munhu uyu? Ndikati handisi kuziva. Ndobva vazonditi inini ndine mwana wangu akaenda kuhondo anonzi Lawrencia. Lawrencia ndiye aitaura nenhau yenhoroondo yaYudha Maeka wangu achitaura. Asi
Yuda Maeka uyu ningirikini ainzi Comrade Paida Moyo. Okay. Zita ranga rakaudzwa nokuti ava tete ava havana kunge matsananguriro avo avakaita kwandiri vaitivo havana kunge vakange variko kuhondoko kuMozambique havana kuendako. Akaendako ndiye mwana wavo musikana yeye. Saka ndiye aivataurirawo maererano nenhoroondo yezvakanga zvakaitika kuhondo pakati pake nasekuru wake kuti pakazoita zvakadai including the history of myself. Saka now tete vaya vachibva vanditi ndoda kuti uonane nemwana wangu musikana yeye. Nekuti inini kuti ndikwanise kukutsanangurira zvakawanda, asi pawati wewe ndiwe uri mwana waYuda Maeka, ndoda kuti muonane kuita kuti mukwanise kunzwanana. Pamataurirano enyu amuchaita ndinoziva kuti munoita se muchanzwanana. Saka tete vaya vakandizondienda navo kumba kwavo kuBelvedere tikanoonana naLorencia uyewe muzukuru wa mwana wavo uya, tongoti muzukuru waMugabe kana kuti tongoti muzukuru wedu. Saka now ndanoonana naLorencia uya akatsanangura zvinhu zvandakanga ndisinga, nokuti inini kana zita raamai vangu rekuhondo ndandisingarizivi. Comrade Paida. Ndandisingarizivi. Asi zvekuti ndakazvarirwa kuhondo, aiwa izvezvo information yekuti aiwa I was very much aware nayo nenyaya yekuti ndine Jackson iri. Right, Jackson iri ndo Jackson raibayiwa kuMozambique. Munhu anenge azvarirwa ikoko kana kutoti ivo ndo yavanobaya vachiti nhomba yavo, but this is the Jackson raibayiwa ikoko. Saka iri amai vangu vaitoritaura kuti aiwa iri ndere kuMozambique because ekunoku acho ndinawo anobayiwa apa, but vaizotaura ndakazomabayiwa zvangu, asi iri ndinaro reikokoko. Saka zvaitsanangurwawo naLorencia wewe, it was quite reasonable and zvaimeka sense kwandiri. Plus nekuzoonawo mapictures aya andairatidzwa zvinhu izvozvo mani zvakatanga kundiita kasotofu kaheartbeat kekuti this way I should have met these people a long time ago. Kana kuti amai vangu dai vakamanaja kumbosvika neni padhuze nevana, it was going to be very good kwandiri. But anyway, semunhu wakafa, inini I have got nothing to blame my mother and I also have got nothing to blame my father because my circumstances achoka zvaitsanangurwa ipapo kuhondo kwacho kwaiitika zvinhu zvakawanda zvekuti ende ndozvezve zvana kana ndafa musandicheme zviya. Saka if you miss a person you do forget about that person because munenge muchito all in anticipation yekuti munhu akatofa. Saka that's how they lost me. Kubva kwandakaita amai vangu vanoita sekuti havana kuzonditora kuya kwaComrade Fechung zviri nyatsori pamutemo kuti so that it will be accountable kuti mwana uyu abva from these hands aenda to these hands. Saka pakabva paita kakushayiwa information yekuti the whereabouts and amai vangu inini from there havana kuzomboda kuenda kumusha kwavo kwamutare kuye. But I think inini I suspect kuti it is also because vainge vaine futi kamunyati kekuti that follow up because something that happens in between
leadership yesystem ka nemumwe handisi yangu role yamai vangu yavaiplay, though ndine vamwe vane information yavakandipa because like pandakaonawo comrade Mandichimene vakanditiwo amai vako vanga vari senior kwandiri. Saka never knowing hangu kuti what role kana kuti position yavakainge vainayo ndeipi. Handitika, but I'm trying to say kuti panoita follow up yekuti ivo vanenge vachiziva kumusha kwakabva munhu zvekuti pamwe ivo kusada kudzokera kumusha kwekwe inenge iri nhau yekusada kuti that follow up iite se. Saka takabva tangogara muno muHarare zviya zvekuti chero even time yedemobilization kana tongoti amai vangu havana kuzomboita even attention or any participation much into things that involve that political, but educating myself, even my brothers hangu vadika, she could amai vangu vaitoita hasha dzekuti ukaita sekuti wewe uri kuti ZANU-PF yakaipa kana kuti hauchade leadership izvozvo vaitogumbuka. Zvazviri zvinhu zvavasanga vasingatode kutonzwa. Saka tongoti that is the role yavaiplaya maybe yandingati she nurtured me, but not kuti ivo vakazenge vachiparticipate even mulaini medu macho chaimo havana kumboparticipate kana even kuti vanotsvagwa muwomen's league kana kuti havana kuzomboparticipate. But zvekuenda kudemobilization yavo shiyedhikadhi ravo redemobilization and munhu aitozikanwa because inini pandakazonge ndavawo ndanzwa that information Tete Bridget vachizoti no inini I have to make arrangements dzekuti ukwanise kuonana nani nababa vako. Saka ipapo Tete Bridget kana kuti mwana wavo akadisclose kuti uri mwana wavaMugabe ndiani pakati pavari? Mwana wavo ndiye akadisclose zviri direct because ndiye akanga aine information yese yemazvarirwo andakaitwa nekutombondigara neni kwaakaita before iye. She had to pave way for her own because akazoitawo wake mwana kuHondo kwekwe muna I think December 1978. Saka anonzi Jason. Saka now zvinhu izvozvo zvinhu zvaakanditsanangura nokuti iye akanga aine first hand. Tete Bridget zvavakaita vakataura kuti with the information and the knowledge I have about that Hilda Mayeka you are talking about, yakamira yakadai but havana kudisclose. Vakandiradza maphotos chete but vakati get enough information because ndogona kunge ndikutaura neyo but pamwe inini ndiri munhu ari kutaura nemunhu asiri but ukaona mwana wangu mukataura munosvika pakuziva kuti zvakamira se. Kana uriwe ndiwe kana usiriwe hausiriwe. That is what she said. But then uyoyo ndiye akadisclose kuti no iwewe ndiwe born because iwe aindishedza kuti Gabriel. You were born uchinzi Gabriel. Then zvekuzoti Tonderai, I think it's a name my mother had to give me because Tonderai wangu inini ana wai Tonderai. Right, that Tonderai we ana wai I it's a word rekuti remember but askureva kuremember a single thing cannot a single event but Tonderai wangu antoreva to memorize zvinhu kana kuti vanhu. If there are some people that needs to be remembered ndo Tonderai wangu ana wai kumberi kwacho. Saka I think it's a name yekuti amai vangu maybe vane ma-challenges wo kana kuti whatever that she met zvakazoitwa kuti vanonditumidza kuti Tonderai. Saka waudzwa kunzi Tonderai aikuti Gabriel. Gabriel uri mwana wavaMugabe. Makazvinzwa sei? Makazvikamuchira sei? Panguva iyoyo ngatiti pamakanzi iwe ava vari kutungamirira nyika ndo baba vako sekuru wako.
izvozvo zvine ndo zvandambotaura zvezve kuti kwete panguva iyoyo chete but toti kwekanguva kakati rebei ndaiita maheartbeats ekuti ndogona kuti dzimwe nguva ndongotorohwa nehana ndiri pandinenge ndiri because especially pandakazonzi naTete Bridget inini I need to make my arrangements ekuti muonane nababa vako ndakaningirikini ndakaenda navo Tete Bridget but ipapo kana zvandisina kupfeka juzi izvi ndichiti nini handitonhorwe ipapo ndakandine chando tisati ena unosangana navamugabe mapiwa mashoko aya nemuzukuru makaenda nawo kumba kuna nasekuru anasekuru vangu manje ipapo you may forgive me but inini ndiri munhu wekuti ivo vanokwanisa dai kuri kuti varipo vanokwanisa kukutsanangurira character yangu inini I'm not a person who rush to disclose something before ndanyatsoita find out. Saka andina ku disclose anything to them. Until ndakazodisclose at a very later stage. Matosangana mudhara. Asi ndatosangana mudhara iyo ndakatozodisclose. Kuda pamaprograms epaTV man. Sangatimire tozoenda pamakadisclose kuna nasekuru. Handi musi wamakasangana mudhara maenda naTete Bridget makasangana kupi? Ku State House. Takasvika State House. Tete Bridget vakanga vakabhuka. In fact mazuva acho ivo vaitogarako ku State House kweko. Saka vane mabhukiro avanenge vakaita kana kuti whichever way yavaicommunicate nehanzvadzi yavo. Then that is the only time yandakamita navo ivo pachavo. Ndaitombowe nefone number dzavo dzoti ndikasecha mumadiaries angu dzirimo number dzavo ivo baba vacho chaivo. But now kuonana kwandakaita navo munoona situation yako toti imimi muri mukoma wangu handiti you managed kana kuti muri hama yangu you managed to meet my father wandisina kukura nawo muchitaura of some challenges kana kuti muchitaura of a child who was born in the liberation struggle. Masituation acho andispetwa nemunhu achinzwa kuti mwana wako uye akazvarwa kuhondo akazonge aizenge achinzi akafira kouya akazenge akazotorwa namai vacho uyewe amai vacho vakazoshaya ari form 2. You know, people they automatically take a sense yekuti munhu uyu handifunga kuti akamboenda kuchikoro. Bhozi ndichitanga kusvika padhuze navo vaitotarisira kuti I'm a person wekuti nhau dzangu inini ndichange ndichiti baba inini handina kuzomboita kana form 4 kana chii. But by that time manje ndakanosangana navo ndakanga ndiri I was a finance director pa Central African Correspondence College. Because inini though studies angu ndakamita hangu some challenges dzekuti ndakazotadza kumapedza through nhau dzemari but inini I did Bachelor of Accounting Science ne-University of South Africa. And I also did diploma in accountants ne-inonzi SAI. Papoli ndakaita futi ICT. Saka zvinhu zvekuti but though zvepapoli zvazvo it was way after ndatoonana navo baba.
masvika imimi natete sasita wangu akagara makasiko introducana sei dakuzoka conversation kao tete vakasvika vakagara neni vakati kuna baba tete vaiti Agushungu saka vakati Agushungu tauya saka ivo vanga vakateerera zvikanzi ndini ndine muenzi wenyu asi ivo baba vakaratidza ningirikini vane shona yavaitaura kuti maererano nenhau yatakambotaura yakare paye here ndo tete pavakati tete Bridget ava vakanga vari munhu aiita zvinhu zvemumusha toti dare zvematare saka kana vakanga vachisuma zvinhu zvavo kune hanzvadzi yavo vaisuma asi vaitombotora futi fodya vachiputa vobva vasuma baba vai kuti vakapindura vachiti eka ndo mhuri yenyu yandauya nayo ndokubva baba vakanditarisa vakachingamidzana neni machingamidziro avaiita havana kundibata ruoko zviya zvekudai zviya zvekudai so aiwa vakadai so vakadai so ndokubva vanditi yevo ika Agushungu ndikati ndakasimba makasimba here baba ndo pavakati titaurika kuti nhau dzenyu dzakamira sei saka inini ndakaenda kunofunga kuti vari kuda kutaurirwa kuti inini like semubvunzo wamabvunza kuti the man who is claiming that he is saka ini ndakafunga kuti varida kunotsanangurirwa that claim iyoyo kuti of which that was not what he was asking right saka ini pandakanoti ndakunobata kuti because inini pachangu I was afraid saka pakunoda kunotsanangura kuti ndini mwana wenyu saka ndakanga ndakunobata kuti inini ndakangirikini tete Bridget chi mwana wavo handiti mazona zvikanzi aiwa Agushungu ndiri kubvunza imimi pachenyu kuti zvakamira sei zveupenyu hwenyu ndo pandakazoti inini baba ndo pandakati inini baba pari zvino ndaka ndichifanira kunge ndichipesa hangu zveBachelor of Accounting Science yangu yandanga ndichiita neUniversity of South Africa, but I am already a director with a local college, a finance director. Saka izvozvo manje pandakatangira manje ndakatangira pamusoro because ivo kandanga ndaona kuti munhu ari kuda kuziva kuti because he was expecting kuti pamwe nini ndoda kuti baba ndakazenge pakazoshaya mai ndakanga ndaita grade 7 zvino handina kuzoenda kuchikoro saka that is not what I presented to him. Saka ivoka izvozvo chete zvandakangotaura zvakabva zvava katyamadza vakaratidza kuti
vatoratidza kukatyamarara nazvo bhozi vakabva vati ko ndoumhare kanhai Agushungu. Saka naizvozvo munongoda bedzi kuwaniswa mukana wekusumudzirwa nawo. Saka zvandinenge ndataura inini zvinoitwa nahanzvadzi vangu. Chiregai ndigogadzirisa zvinhu zvacho zvandiri kutaura. Zvimwe zvese izvi tichizoita se tichizenge tichikurukura, asi ndaita ini vakangoti ini mupfungwa dzangu ndaona sekuti zvinoda kuti muwane kusumudzirwa pakuwana mukanawo wekunge muri munhu anokwanisa kuzikanwawo kuti kune munhu akaita kunge mimi. Saka kubva ipapo toti 2009 Saka conversation yakabva makazoonekana mchitichi kuonekana munoziva kuonekana hatingatedu kune formula isachi noti ivo tete nehanzvadzi yavo ndo hatingatoti ndo vakaoneka noti inini ndakanga ndiri sekuti ndiri mwana atakurwa ndikawiwa neni handizoregerawo kuzoti baba ndo tozoonana plus zvakarewo zvekuwana phone number yandangataura iya inotorimo mudhayari mangu ndikatsvaga pamadhayaries angu andinawo ekudhara ekuma 2009 ikoko somewhere there ndo pando dhayari rekuma 2009 rinofanira kunge rine nhamba dzavo idzodzo. And whoever knows that number anotoconfirma kuti zvechokwadi inhamba dzavaishandisa dzavo. Saka zvadaro manje ndakabva tete vakaoneka hanzvadzi yavo vachiti vakati vakaita zviya zvavo zvavanoita kuputa fodya yavo vakati ndiroro kanhai Agushungu randanga ndafambira. Saka asi isusu hatichagara nekuti mupwere takuda kuti aite se achifambe nenguva nekuti kunenge nguva dzinenge dzanga kana kwakusiri kuma 33 ikoko. Saka ndo zvakaitika ipapo tichibva taonekana zvedu. Kunyange zvazvo kwaive nevanenge variko vekuti ndakazopfuurawo natete madhezi wayo ndo madhezi ekuti zvima 1 liter zvemadhiringi aya ma 100% juice ndikapihwawo chi 100% juice changu chekufamba ndichimwa. I welcomed that because ndanga munoziva zvazvinoita zvinhu kana zvichiri kutanga ungowanika munyika zvetaipi iyo unenge uchizeza kana kuburitsa mari yako kuti uzvitenge zvinhu zvakadaro. Saka ndo mabviro atakaita. Saka ivo mudhara ndo vakakupa phone number iyi kana kuti makaipiwa natete? Aiwa, ndaupiwa natete. Phone number idzi ndakadzipiwa navo ivo dzavaicommunicata natete vacho but havazi tete vakandipa phone number idzi. Saka vakakupa nhamba vachititonderai ndiri kupa nhamba idzi kuti uzoita sei? Havana kutitonderai ndiri kukupa nhamba idzi. Vakataura kuti Agushungu Agushungu nhamba ndeidzodzi. Asi vakati zvinhu zvandiri kuda kuti zviitwe inini zvinoitwa zvinozadzikiswa nehanzvadzi noti zvandinenge ndatuma kuti zviitwe kune ava zvinoitwa. Chero ndikavatuma kuti da kuti muite zvakati zvinoitwa. Ndo zvekuti inini
it was not necessary though zvayo nhamba yacho iyo vakandipa but kutaura chokwadi manzwiro andakaita iyo vachitsanangura neni zvazviri zvokuti vandipa kuti ndofanira kutogara ndakati ndikangopidiguka ndobva ndatiringiriri ndikati ayo handiti mazona saka inini I had to keep that sezvandataura zvoyo kuti inini ndiri munhu wekuti handizi munhu wekuti zvangu ndinomhanya stereke ende ukaona pandinenge ndatotsika kuti apa ndakutsika ndichifamba ndakadaika panenge paine zvinenge zvatoitika zvinenge zvandipa that confidence because inini ndiri munhu akagara achingozvimiririra achingoita zvake zvaanenge achingoita. Makuparadzana natete vakati chii? Takuparadzana natete ndo vakati ngatigarei tichionana. Saka kuparadzana nawo kwandakaita zveshuwo mukuonana nawo kwatakazenge takuita ndo pandakatangawo kuona vakomana vekuZBC vakunditsvaga ZTV ZBC radio. Ndakatombobuda pamaprograms ekuradio pane inonzi zvevechidiki yaiitwa naKillen Butu. Ndaibuda ndichitaura then kuZTV kuZTV ndokwandaikazoita maprograms akati wandei because ivo baba maererano natetewo manje vachitsanangura kwandiri vakati baba vakati semunhu akaratidza kuti chikoro wakatoendawo hako though inini I don't claim kuti ndakadzidza because kana wakaita a bachelor's degree ukasaripedza it means kuti munyika munomu unotonzi hauna kudzidza saka I'm not claiming kuti ndakadzidza but I'm trying to say kuti by that time plus with the image yekuti inini I'm still studying it means kuti I shall get through ndichapedza handiti mazona saka by that time he was satisfied with my progress. Saka iwo tete vachitaurawo kuti as your father he is satisfied with your progress but what he wants now is to make you familiarize and also meet with because my platforms in fact you have platforms dzekuti unokwanisa kuzikanwa kuti you are there. Dziri dzekwaMugabe dzemusangano zvadzaita manje maprograms aya inini zvaita kunge sort of kunge musangano kunge but zvaichita kunge futi because ndine mainterviews andaiitwa paGood Morning Zimbabwe mamwe acho ainanga ari direct zvine chekuita nematongerwo enyika because you find kuti kana kuti like pandakadedzwa pamwe it was about ICT information communication technology but pachinzi the e-learning concept is supported by President Robert Mugabe. We have invited the finance director of a local college handi muri kuzviona saka ainge ari ma-interviews anongo bata like imwe yacho yanga iri after pakabva vaMugabe for a COMESA summit ndabva ndadedzwa futi kunoitwa ma-interviews about that COMESA summit yakaitwa iyoyo then imwe yacho yanga iri yekunzi ye-African Union yekunzi ma-leaders emuAfrica munomu vakuchinja approach vamwe vacho vakutengesa nyika dzedza vakarwira vachidzitora go back futi kuvarungu kunoti sort of kuita kunge vakuda kuti titwe recolonize something like that saka inini futi I had to be interviewed pama-interviews but haiwayo ekuZTV akawanda handiti right ngatichiendai manje kufamily kwenyu kwana sekuru mavonana mudhara makazienda here mukana waudza kuti ndabva kustate house ini vaMugabe vaya president ndo baba vangu kufamily kwaMoms kwaMoms kufamily kwaMoms manje chakazoitika ndechekudai vekufamily kwamai vane pastage pavakazoita zvekutobatwa negreen CIO department. Asi though the information iyaye haina kuenda kwavari neni manje inini zvandakaita manje tete Bridget vaya
ndakaramba ndiri confined kwavari because munoziva mafamilies ese they have got their own way of doing things. Saka inini I was confined kuna Tete Bridget ivavo and pantori nezvimwe zvinhu besides kuti as a family even on political grounds and even on security grounds inini presence yangu inini yainzi it's supposed to be kept like that. It's supposed to be kept a secret because imwe problem ka yakaita kuti zvinyanye kudaro zvitore kuti it is because when I was introduced ku system ye security toti state security tinoiti Central Intelligence Office anditika paka buda nawe yokuti no this thing since the father is confirmed because ivo pachavo vakazokonfirma futi ku CIO. That was nguva yanga yafamba zvayo kuna 2015 after the death ya Tete Bridget because ini pakazoshaika Tete Bridget ndo pakazonituma kuti ndichione manje kuti inini ka munhu uye wandanga ndichiramba ndakazemberana naye uya weka is now gone. Though vanhu vakanga vari close na Tete Bridget vese most of them vaive close na Tete Bridget they know me. Okay. Right. But now since she is now gone this thing shall be very difficult for me kuzoclaima and even kuti ndizozame kudata saka inini chiregai ndichitoenda ku State House kwacho personally. Okay. Saka when I went to State House pane zvakaitika ndikabatwa zvikaita seisi then he had to confirm mama tidaenda ku State House una president kunovaona because indanda kunovaonera one time iyoyo yakashaika Tete Bridget I think baba vanenge vakatanga kuita futi ma stress nema trauma through now iyoyo futi ya Tete Bridget because Tete Bridget vakaita 3 years in coma. Okay. If not 4 years I can't remember but kuparenya twandainovaona inini kwainge kusingabvuminzwe vanhu vasiri hama kunovaona inini ndainge ndakato wacho akanga ine authority ikoko anga akaudzwa kuti aiwa uyu mwana wemunhu anofana kuvaona so ndaitosvika pachipatara paipai ndichiva dzo ndaishandisa hangu senemu yani yamai saka kurwara kwakaita Tete Bridget nekuzoshaya kwavakaita zvinhu izvozvo zvakaafekta baba futi zvakanyanya because ndo time yakabva watanga ungopota wachinzi baba vaMugabe vadonha baba vaMugabe vazodai health status yavo saka izvozvo zvakandipa futi kupanika futi ndo zvakandipa that power rekuti let me run kupi State House kwekwe ndinoita se ndinotaure kuti no mudhara inini ndaita se ndauya saka pandakanobatwa manje kwekwe ndo pandakabva ndanoendeswa ku CIO Central makatopinda pa State House. Ndakatopinda pa State House ndakatopinda pakatoitwa ma communications ndiripo ndakatomira pakatonzi torai munhu muende naye whilst we confirm na baba vacho ndo pandakatorova ndaendeswa ku CIO Central then iwo that's when he confirmed to the security department kuti ano iyeye musiyei mwana wangu then anofanira kuita se though it must not be a thing that spread across everyone wemumusha because vamwe havana hana ndo mataurwa azvakaitwa anofanira kuti atsvage vanhu vekwakariga mombe because the Mugabe family ndo kariga mombe anofanira kuti atsvage vanhu vekwakariga mombe then akaona ivavo ndo kwaanochikwanisa kunge ari ndo vanokwanisa kuziva kana paine vanoda kuudzwa vamwe ivavo
ndo vanokwanisa kuziva kuti ningi togona kumudza hana yake yakadai ningi togona kumudza. Saka izvozvo ndakazvireceiva from the CIO department vachikuudzai kuti chiita so right, then so that yakanzi because iwewe he has confirmed but ukaramba uchiita izvozvo manje zvekuti unoenda unotanga kuti he baba chazvinoita manje because he is a leader, right, that position iyaya ndo inothreatena iwewe from making such advances, right, because it ends up inenge yakunzi i-character assassination mazvona in terms of security yavo. Saka you need to go unotsvaga vanhu ivavo ende zveshuwo kana kuZANU-PF headquarters director vainge variko veadministration tovati director general pari zvino because ndo ofisi yatinoti ya secretary general vadzora vakataurawo futi almost the same because vakati ava vekwaMugabe ava ndevekwaKarigamombe, saka go and meet the Karigamombe family. Then zvinhu izvozvo zvoitwa ironed out from the family perspective. Saka ininiwo manje the manje ipapo pacho ndichipiwa that advice ndopandakanzi but iwewe manje tanzwisisa nyaya yako yekuti iwe wazofoswa kuenda uku because uri kunzwa some health scare dzababa vako dzekuti nhasi vadai nhasi havasi kunzwa zvakanaka chichi, saka tazvinzwisisa but now iwewe uri kuti wakazvarirwa kuHondo, right, but iwewe hauna anything chinoprova kuti amai vako vacho vakanga vari kuHondo, saka zvazvichaita ivava baba pachasvika nguva yekuti zvinhu izvozvozvo zvichazodiwa pekuti iwewe unenge uchiclaima kuti ndibaba vako wakazvarwa kuHondo but then there is no proof yekuti wakazvarwa because Jackson rauri kutaura iri harizi riro rinoshanda kana taakutaura nezvekuti panoshanda proof yekuti okabvunzwa mudare kunzi what evidence is there chinoratidza kuti amai vako vakarwa Hondo, unofanira kunge uine declaration, vanofanira kunge vakadeclare because ma-war veteran, a person who fought the liberation war is declared chero akafa. Ndo kwandakawanira advice yekuti fambira declaration yaamai vako so that unowana kuti pakanzi chii chinoratidza kuti amai ava vakarwa Hondo, chii chinoratidza kuti amai ava vakarwa Hondo, unobva waita se wabudisa declaration. Saka then I had to move. Zvakanditorera nguva asi ende ndopandakatangira kuzoziva manje kuti ndopandakatangira kuzoziva manje kuti ningi amai vangu zveshuwa zvaitaurwa nemwana watete Bridget uyaya kuti vainzi Comrade Paida Moyo, vanhu vakarwa Hondo naamai vangu they confirmed the same kuti mwana waComrade Paida Moyo chichi. So ma-affidavits kwaidiwa 6 ma-affidavits including raSabhuku kwavakabva kumusha kwavo vachienda nachief wacho. Saka toti 4 ma-war veterans plus Sabhuku plus chief. Saka ma-war veterans aya vanofanira kunge vari vanhu vakanga vainavo kuHondo. Saka then pama-affidavits paya manje vanhu vaya vaibva vastata because vaidizira. Saka asi pakutangisisa chaipo ndichida kutangisisa ndakatanga kutorifewa kuna Comrade Mandichimene because vainzi ndo munhu aifamba namai vako chai. Bva ndatoenda kuMakoni South constituency. Time iyo ndo time yakaita sort of kunge zvinhu zvangu zvabva zvatanga kudonha because as a finance director ndanga ndakugara ndakaenda manje kunotsvaga vanhu ende waisvika kwekwe tikutaura we are talking of Makoni South because vanhu vazhinji vakanga vaina mai vangu kuHondo, vakawanda vacho vanga vari weside rekuManicaland. Saka now kunovatsvaga kwekwe wosvika wobvunza Comrade Mandichimene
nhasi avapo vane vatori kuharare kana kuti vari kwakati vachatozobatika chitatu. Saka iwewo manje kuti uchiite zvinhu zvezveka, then I had to ndakatofoswa kuti ndiresign. Ndakudzosera kumashure futi mchana bosi. Ndandine question ndabvunza kuti kunana sekuru bosi mazo shoko rakasvika sei kuti mwana wemuzukuru wenyu, mwana wemuchakabvu, mwana waPresident Robert Mugabe vakaenda nevanhu veintelligence. Ayo havasi vanhu veintelligence vakaenda naro. Takaenda pamwe chete. Handiti manzwa ndataura kuti ava vakangotitsvaga vanhu vekwaKarigamombe. Ini ndakaenda manje kunotsvaga vekwaKarigamombe ndokwandakaona baba variko. Kunyange zvazvo inini at this moment I may not want to disclose names kana kuti because zvinhu zvinogona kugadzira ruvengo kuti ningi nhai ndiye akanga saka but inini ndakaenda kune vanhu vekwaKarigamombe. Vanhu vekwaKarigamombe zveshuwa vakaitawo zvavanoita zvekuti vainquirewo kunzwa kuti is it true. Saka vakabva vazouya kunana sekuru vangu. Vakauya kunana sekuru vangu vakanotaurawo zvavakataura kuti isu mwana takamuona akauya zvakadai but we shall keep trying kunge tichicommunicata nani nababa vacho tinzwa kuti toita sei, kunyanya apapa yanga iri nyaya yekuti toita sei kunyanya nezvenyaya yekumusha kwaamai manje kuti iyo ndeyawo yekuti mwana auya iyo it's not much of a problem but yekuti sinzi iyo amaiwo vakazenge vashaya plus panenge pasina zvimwe zvinhu pane zvikaranga zvinhu zvinenge zvida kuitwa chete. Saka iwo ndo zvakati iyi situation inozoda kuti tinenge tichiita work hand in hand naivo baba vacho then tichiziva kuti toita sei. Saka ndo ana sekuru they accepted kwaKarigamombe vacho vandakauya navo. Ende sekuru vangu chero kucommunicata navo vanoconfirma kuti zveshuwa ini vakauya vakatiudza nyaya yemwana wavo zvikadai. Saka but kuzoti maperero azvo ndeyekuti ivo baba vakazenge vakurwara pluso hamunoziva zvinhu zvacho but generally that's where it came from. Saka makazoita maaffidavit 4 aidiwa maaffidavits aya ndakanyorerwa kune vamwe vakanga vari of senior positions asi vakanga vaina mai vangu zvototi inini vamwe vaitondidirecta kuti enda kuna Comrade Mandichimene. It's because ivo vanenge vari at ministerial positions. Saka they could not kuti ndundurudze kuti nyorai affidavit kana inini I could not feel comfortable kuti vanhu vane marenga akadaro vanyore pasi kunyora maaffidavits ekuti but ivo vaindirefer manje kuti enda kuna nhingi. Saka zvakandibatsira because I don't want to lie to you, it was not easy to even until today vamwe vanhu vakafirwa nevabereki before vanonzi tsvagai vanhu 6 vanokunyorerai maaffidavits ekuti mubereki iye adeclarewe. It's not easy. Vazhinji vacho vakangoguma zvakadaro but inini kwandairefewa ndaitonosvikowana everyone tongoti was more enthusiastic about talking to me because vaibva vangoti ndiwe Gabriel Comrade paida moyo like pandakaona Comrade Mandichimene kuMakoni South constituency. Of course I had to spend some days. Ndakatospenda more than 2 weeks. Ndaona kuti kudzoka kuHarare kuchadzokeka because ndikadzoka kuno pandodzokereko ndosvika kuti ndinzi vandatoita zvekutoti nini let me use my money and find somewhere to stay so that I will catch up with her. Saka pandakavaona pacho manje Comrade Mandichimene vakabva vatonzwa kufara nekundiona vakati iwe amai vako vanga vari zvavo. In fact ivo vakatoti nini ndaive vairatidza kuti vanga vari vairatidza kuti vaitoshanda pamwe chete the same work sort of kuita kunge zvinoita secretary na deputy secretary. Because vakaratidza kuti
vakaratidza kuti because vakati amai vako ndini ndaishanda nawo inini vakaita kuti ndini ndaishanda nawo then ningirikini asi ndakanga ndiri junior wavo saka ukaona munhu anenge achinzi is a resident minister achitaura kuti amai vako vanga vari ndandiri junior wavo timinzi kuti amai vangu dai vakaita continue with the politics vangadai vachitori someone anotozikanwa akanyanya. Pakutaura ipapo amai comrade Manichimene vachitaura nemi Gabriel vakaburitsawo here kuti uri mwana wapresident kana kuti vaingotaura zveukama hwavo? Izvozvo manje vakataura havo zveukama hwavo kunya haizvozvo vakataura asi vakati nini munoona zvinoita environment iyayo neposition yakanga ina babaka there is no one akanga ari above him. Saka it was not easy even though uchiziva asi kakupa clue yekuratidza kuti because ukaona chinhu chinonzi inini zvababa wako inini haizvozvo I cannot disclose zvangu handitika because ndaita mutete handiti unobva waziva kuti there's something especially ukabatanidza neinformation yaunenge wagara nayo and iwo unenge usafose munhu kuti chingondiudza bedzi kuti because anenge akutya kuti pauchazomira uchitaura seipapa seplatform yakaita kunge seiyoyo uchamira uchitaura kuti akandiudza handimazona mani saka she did not disclose asi vakataura kuti no such information inini ndaita mutete I cannot asi she is the one who referred me back kuna comrade Laurencia Mugabe mwana watete Bridget uya futi ivo comrade Manichimene vakati naonaona munhu vakatoti ndaonaona munhu akutsanangurire zvinhu zvangu inini handikwanise kupinda munyaya idzodzo saka it means kuti zvinenge zvingoratidza kuti aiwa zvinhu zvekuti of course munhu oye haanga disclose zvinhu zvakadaro anenge achityawo kuti but asi ari kutoratidza ari kutopa kakulu kekuti ukaona vakadai vanonyatsokukuudza because if they refer you to the Mugabe family handitika over the issue of your father or over the issue of your paternity then it means kuti iwo ari kuedza kupa clue yekuti that paternity it is somewhere around the Mugabe system handimazona especially kana munhu akati izvo handikwanise kutaura nezvazvo but there's no one akandipa toti kuvanhu vaisenza muhurumende kana kuti musystem yababa aiwa there's no one akanditi hanzi baba vaMugabe ndo baba wako but though it's something that a lot of people within the system they know. Right. Sekunzwa kwamaita ndikutaura namukoma Tonderai ngoma Tonderai manzo achitaura kuti inini ndiri mwana wa former president Robert Gabriel Mugabe. This is part 1. Tichakupa zvakare part 2 apo toda kunzwa kuti kubva pakashaya the former president Robert Mugabe ndezvipi zvavakaita kuti vagamuchirwe mumhuri yekwaGushungu. Sekuza kwamuri kuita nyaya dzakapinda kumakoti dzichipinda dzichibuda dziraswa dzichibuda dzidzoka. Toda kunzwa kuti hongu legally kumakoti ndo zvinenge zvichiita zvinenge zvichidiwa asi ivo nemhuri yekwaGushungu ukama hwavo uri papi. Ndo part 2 kana part 3 kana part 4 yatichakupai. Kana kuine vanoti aiwa uyu murume anodzitonderai anopenga madrugs aya haasi mwana wapresident Robert Mugabe mukana ndiwoyu nhamba dziripo uya utaure kuti aiwa uyu tinomuziya mwana wanhingi baba wake vari kwakati zvaari kutaura izvi ari kurasika. Kana wakazvipira uinewo umbo kuti aiwa zvechokwadi uyu mwana waformer president Robert Mugabe regai ndiwe neumbo nditaure kana vai kwaGushungu vekwaKarigamombe vaine kakudhauta mukana ndiwoyu. For now it's bye bye.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.